mana boots ndakapfeka. Boots ndakapfeka inotenga cottage uchitungi. Alright, go boots examining. Boots. Zaubara. Mabara ambeka yemzitwe. Yembere. Mabara are wingidi. Colors ndo team yacho yemabhero. Vana maprofits yacho zvavana nana anonzana mama anenge adaro ne ana Fred ndo anorwa chipe mukudiwa kapa 1 minute. Alright. Wewe anro bhero vane maprofits embhero ana miracle power. Avana na mkaundi mu Louis Vuitton kana mchichichi. But it's level. Tenga hakuri dzingwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudana ikumabiko